Toita runyararo. Toda kuti tivhure dare redu zviri pamutemo. Takapedza kuvhura dare redu. Vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuuya pabhenji apa. Ana baba tese tobatsirana kuisa maoko. Ana mai moita mupururu. Mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo. Ana baba handei maoko. Fambidzei. Tire tinzwe. Inini ndakabirwa kumba kwangu. Ndabirwa kumba kwangu. Maani wa Samuel alichichiwa. Samuel yeye honzi. Ndakarohwa. Natezvara. Warohwa ne? Natezvara. Chakaitika kuti ndizosvika pakudaro ndakamuti semwana wangu handingatyi kumutsiura zvaanenge achiita ndakamuti naimuroora ose unoti ukashaya zvinhu kumba kwako unongotanga kuya uchipopotera vanhu vepano hamuzive here kuti ndaana amwene vamunoita se vamunogara navo ivavo muroora akakwanisa pamusoro ndinga kuzosvodza shoko muroora akatipindura shoko yekuti baba vasemu imimi ndimi munhu anenge achitora ndoda kutoenda kutora magumbezi kumba uko ndoda kuya ndirare nemi ndinyengane nemi ndiye mukadzi wenyu wechitatu wechitatu makaudza murume wangu kuti unoita kunyengana nemi imi hamuzi mwana muno machigere makawanikwa makatsika 50 kg muchimhanya makaba chibaka ndakati inini tofunga ndakatanga kutsava ndakatema shamhu ndarova mura ndapedza kudaro kunga ndakabuda kubva ndaenda ndozvikuita zvikuitika kumba ava pandakabuda ndichienda noonesawo sabhuku vakabva vaenda futi kumba nevamwe vavo vautanga futi kurova madzimai amweni vacho vandaivatsiurira kuti musapote muchiita sei muchidaro ava ndo vakazoita kurova madzimai angu kumba madzimai ndobva auya kana ndikuti vana amai vavo vakavabereka ndakati imwe nyaya iyi tokunga ana sabhuku atiendai kumba munoita munogara zvakanaka ko chiri kuramba chichinetsa chii imi michiendai munonasa sabhuku takumba kwekamandinenogara vazouya kuti vatanga kundirwisa vanhu vaya tokunga vanga vakaungana mumwe mukoma wangu haapo ndiye akazokwanisa kuvatakanura Pamusoro inini baba vakatema shamu Ndakatangira ndakabirwa mumba mangu ndobva ndashedza ana amwene vangu vese kuti uyai muone zvaitwa mumba mangu ava amwene vangu ava mukadzi wababa Vakauya vakamboramba kuuya ndobva vauya ndibva ndati mama munomboonawo here vanhu ava sezvo imimi ndimaswera pano. Mama waibva wandipindura kuti mandiona ndaswera pano ndikati aiwa mama kana musina kuba zvapera. Munhu aba ndichamuona ndobva vaenda kumba. Vaenda kumba bva vatanga kutuka variko na handidi zvekujairirwa kai ndikati mama vamwe vese ndavabvunza Havanombobvira vachena ava. Imimi ndimi mega mangotanga kutuka. Pamwe ndimi matora. Zvikanzi handizirini sevananga inini. Atezvara venyu vakamhanya ne 50 kg yechibage kwaamai Masvauri. Pamwe ndivo vatora mumba imomo. Ndobva mama vaya vapfeka bhutsu voenda kudhipi. Ndobva vaudza baba kuti amai Grace vandinanga umako. Baba ndobva vaudza murume wangu kuti mukadzi wakuda kurara naye sezvikaita mukoma wangu. Baba mangwana kuseni Uyu mukadzi wamama vakauya manheru vakati amai Grace sorry ndindabamba menyu. VaGrace vanga vatoripo. Ndobva yatopera. Amwene vangu inini vakauya vakati sorry mukadzi wavo baba. Akauya akati sorry ndindabamba menyu. Ndobva tango ini ndobva ndati oh sorry mama. Ndakunanga ipapa imi musati manhingirikina asi sorry tanetsa. Nyaya iye ndobva yapera hameno kuti mangwana baba vakaudzwa kuti chii namama ndobva wandichingiridza ndichienda kuzama. Ndobva vati amagiresi sei muchingonanga kumba kwangu hakazi kekutanga kaa kechitwo. Vanhu wavo pekutanga vakabatwa. Kechitwo ndobva vati sei muchingonanga kumba kwangu imimi mukangobirwa kumba kwenyu kunei imimi ndokumamisai tutsapo mukaenda kwagrey zveso ndokumamisai kana kuti maneighborhood to pachakonda ndokumamisai tutsapo tomukuuza zvoto mukaita break. Ndobva ndati baba ndobva ndati baba imi munondirovera here kuti inini ndakabirwa mumba mangu baba bva vati ndokumamisa zvese ndichipedza kumamisa ndobva ndakuudza kuti tora magumbeze uyo uite mukadzi wechitiri kumba kwangu sezvandikaudza murume wako kuti uyu mukadzi wako da kurara naye baba bva vandibata e aripo baba bva vandibata roko bva vandirova neshamhu Shamhu iya yapera bva wandicheka ndari bva wandigarira bva watanga wandirova zvifaiti wafana vanhu kuuya ndobva wasimuka wachikumidza watora chishamhu cheche bva watanga wandirova nacho munhu akabata ndibaba bachiko akatora mwana vaameni namai princess. I'm sorry. Amene vanoedza kunzwisa Bhaibheri. Ava pamavabvunza vataura nhau yekuti vanhu vakarovana ndakadai ndakadai handiti. Panhau iyi vatsanangura varikutaura kuti vakazovarova before vaenda kutaura kudzipi. Handiti Bhaibheri vangaita ava adzimai vangu vakaenda vakadzisa adzimai vangu kumba vakazoya kui kudipi. Ava kutaura kuti ayo vakaendesana kuno kumba. Handiti statement yacho yasiyana manje. Vakazopira ramangwana vanhu kumbira varegere madera vakazorwara ramangwana. Saka ipapo panonyatso kuda pachena chakatanga chii? Pamusoro munhu kana uri munhu unotaura chokwadi nyaya yako inogadzirisika. Munhu usave munhu unotaura nyaya yemanyepo. Manyepo unokanganwa kuti ndataura kuti inini nyaya yekutaura. Akabatsirwa ndiwe. Iwe unobatsirwa. Saka anonyepa ndiwe. Wepinda wagarira muroora. Iwe wabvuma kuti wakarova muroora. Handizvo? Saka anogokunyeperera chii uyu? Iwe wabvuma kudhara. Mosonayi kugarira muroora iwe uzichajoka. Ichii? Aiwa nyarara. Kugara muroora. Pane dzimwe nyaya dzatopedza nadzo nguva. Tisina pawapedza nadzo nguva. Kugarira muroora chii? Chichi? Enda nosaini ubva wadzoka. Ini zita rangu rinzani? Eh? Enda nosaini. Enda nosaini. Enda nosaini. Munozviita vamwe vanhu. Ini handitambe newe. Nyarare vabereki. Gara. Une mbudzi? Une mbudzi here? Handisi kuchaja mbudzi. Chimira chobhadhara uyu. Zvibaye iwe unemba yeumambo ka. Asi hausi mambo. Mambo mumwe chete. Zvichaje. Chimira chobhadhara uyu. Eh? Ah ah. Chimina mazira ako. Kana munhu aenda kumina anonzi anobvisa chii? Taura wega. Mombe nei? Nembudzi. Misire zvaata mombe nembudzi. Ko iwe ukatamba namambo uchibata musuwo wavo unobhadhariswei? Unobhadhariswei? Iwe kufunga kwako kurati unobhadhariswa shuwa ungafunga ndingabhadharise nangu. Ndingabhadharise chii? Ise mombe mbiri. Handitambe newe iwe. Handitambe newe. Handitambe newe kana muchinyeperana kuti handitambe nemi. Imini. Ndirespecte. Azvinzwa. Mise mombe mbiri. Handinei nazvo izvozvo. Hausi wekutanga ibva waudza kuti uyu hama yangu munhu anodya. Uzati watigumbura sei? Kugara muroora. You're the first ndiye munhu wekutanga uyu. Age yako how old are you? Eh? Nyarai munzwe. Unazobvisa fisi yako. 3. Iyo bvisa fisi yako, bvisa bvisa. Ita kuti unzwe makore. Uyo anodogumbura munhu. Une makore mangani? 44. 44 ndiyaitira mashure mangu pane vanhu vangani pakati pedu apa vakawandisa mise mombe 3 and akanoti happy. Ngatirespektanei, ngatirespektanei. Handidi zvisina basa. Unobhadhara mombe 4 nembudzi imwe chete, hazvina basa. Kuna hama yangu, ndiri kukupa 3 months. Wakadaro wakambonzi hama unodzinga hama munzvimbo. Ndotanga newe. Makaita chimina chokutanga, unozviziva here? Auzizive chimina chinhu chokutanga, wabhadhara mombe nembudzi. Hachakuitwa here kumba kwenyu? Hachakuita kumba kwenyu here? Makatora muroora, makarara nemuroora. Zvasiyana, zvasiyana nekurara nemuroora, kugara naye. Gumbure kukupa 3 months to pay million ari yogara. Saka vakujairira kuita zvimina. Iwe mudhara, unomamuna mukoma kana kukutonga, unozinzwa. Gadzisa zvinhu izvi within 3 months. Ndinogara pasi. Vakuru ava vari kuuya, vandinavo pano, vari kuuya kuzoadhiresa imiwo kwaChigedi. Muri kuenderera mune nyaya imwe nyowani futi yamukaita izvozvo. Muda kunyangadza umambo hwedu imi. Hatitolerate nonsense izvozvo. Unganai kusangana nesu Saturday. Inonoudza mhuri yako usangane nesu Saturday. Une chimwe chimina chawakawandisa chisachabuda. Munhu ukajaira kudya mutupo kupera mazino, ngatimise system isakaita se yaenderera. Enda unogarira chimina chimunzvimbo mako. Chimina chimunzvimbo mako, zvimina zvimumba mako, enda unozvigarira pasi. Musi watinouya unozvitaura wega. Chenese musha iwewe. Azviperere ipapo, vacharamba achiita tsika iyoyo. Wazozvanzwa, unouya kwatiri. Ini handisizotaura nyaya iyi. Ivava ndo vachakutonga, vokuisa murango wechimina. Handikapedza, ndatora nyaya yemudare iyi. Ndeyenyaya nacho iri kuuya. Musha wako unogadzira. Tikakuudza pane gore, enda unosaina mbudzi dzako. Uri mukoma wangu iwewe. Tikakuudza nyaya iyi muno mudare, wakati chaenda akagadzirisa isabu. Enda unosainawo, enda unotsvaka mbudzi dzedu nhasi. Ndokuita zvokutanga kuita chimina. Akakuudza kuti hama inotorwa neyo. Enda unosaina. Ukuregerera vana vachiita zvakaipa uchizvivanza. Chienda unosaina. Uite nzeve dzinonzwa nekuona. Isa mapurisa ako. Ineyongoita munyimwinyi ndosakutoona nyaya dzacho zvirova nemazvo. Vandinawo muno vanodzifambira. Dzifambiro dzako. Enda unosaina mbudzi idzo. Dzifambire nyaya idzodzo. Enda unosaina. Tokuita zvisina basa muchinyangadza zita reumambo hwedu imi. Nyaya tembo, uyu muroora munomika sei? Vave nabereki vanhu usasebhinowarika kuya kudarikisa mutongo pamusoro asi dzakwana pawakagarira matiri unofa kubhadhara vane vabereki vako. Sokusiya kasystem kakuda kuita zvakaita muripo. Uyai. Vakasimba chaiwo chaiwo maoko ndakasimba chamuko ndakachangamire zvangu. Unoita tsika kugarira matundu muroora. Hapana zvakurwa maoko handisati. Iwe, iwe, titonge tikanganise basa redu isu. Kuroora. Mushana miri muno mutinogara so zvatikaita Nyaya yataurwa kudhara kasi toda kuti taure muripo wenyu. Ndokuti uzvinzwe. Mukadzi wako ari kungati kumuripisa, ngazviende pamuturo wakaoma wacho tione kuti zvibuka. Ari kupi mukadzi wako? Uya. Sei vasina kuuya? Vape samoni iwewe enonovapa samoni wave musi wa 7. Mbavha hatidzine kubira ukama. Vape samoni vauye kudare. Hatisi kutamba nenimi. Munodei? Tasimuka po wani wakati nini ndikadzingwa Taurai. Taurai chamuda kwete kuonedza ndini mwana wondoyi. Asina ndiani? Mazi, mazi. Ah, havasi kuda. Ngavabvise. Taurai nini zvatikuda pano. Eh? Misirei mombe. Misirei mombe. Munominyeperana kunze uko. Pamunominyeperana muchinyeperana. Itai zvamunoita tinongokugadzirisa. Nyika ngainake. Ndobasa madzimambo. Vanhu vawirirane. Isi munoda kukanganisa kuti titadze kuwirirana nevanhu. Unosenda mombe yako, unosenda mombe yako. Yanayo. Ha? Nyaya mainzwa. Isu ndomatongero edu vanyamaru vane matongero avo asi hadina watinotarisa nokuti mawirira maita ndofunga matakuda kuti muone kuti mambo vanotonga seukama ndinotonga matongero andaita toda vanhu vane ukama hwakanaka havana unhu hwakanaka. Noise, noise, noise. Mazita zvenyu zvese izvi zviri kubhadhara mwedzi mitatu. Garai pa ii ndosaka tati mhuri yenyu iuye nokuti mubatira pamwe chete uyo akabata apa akabata makumbo uyo akabata zvibhadhara nokuti munoenderera mberi muchasina basa. Vanzwa vamukoma?